Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Ezino nawo chicharo na skimbo pasore kwa TV. Nasi mnao zedu chachupa nyaya dzakasiyana-siyana. Kune chikomana ichi chakachanetsa paCape Town chachibudzicho chachine mukurumbiro wekutuka vamwe promota zvinomukomana zvapakubatwa anonzi Cash uyo akapfuma kusingaiti azokwanisa kuita vhidhiyo yake achikumbira regerero ndicho chemuzoneremeka nedzana naso taura kana singadi kukumbira regerero tichamuita zvatinomuita kuti akumbire regerero. Okay, I want to say sorry to Mr. Ofa for everything, for writing on Facebook and for all the allegations. I'm really sorry. Teemark manager Enzo Ishall yakazi ngambobvunzwa naMaititi kuti iwana notori kochani chowadiri uyo akakakama kupindura. Izvi zvakasiyana zvinoita Zimbabwe nekochani make kuti uyu munhu akamira papi chaipo chaipo ndicho tamvunzwiremeka. Vanhu vanoti iwewe hanzi Teemark hanzi unoita baker's in baker's in amene kuti unoita baker's in bro. Imimi iwe feli ndakamuchengetera app. Ndipako app. Onzi tsukubiri app. Ndakamuchengetera, ndakatokumirira. Iwe. Saka uzini ngirikini aurobese backstation. Aiwa ndakamira iwewe. Ndinongoda wakaita sewe chete. Vangonaka sewe so wakatsvukira vane vangodai sezvauri so. Saka kureva kuti vanhu vari kukunyebera kuti une girlfriend netoriwo nemazamu nechichi unotori nayo kuti girlfriend yangu ini yaitobvira kutopisa chaiko. Vanozivana negirlfriend inopisa takatozongosiyanawo zvinhu zvinoitika muupenyu kuti akatozoona kuti apa baba rega ndimusire feli. Peter Moyo uyu mwana wa Addi wakazobudikira iye kudhisa Kinnah naBazuka anzi Kinnah haageze ndichita muzuremeka. Unoziva pese paunofamba tonas mabhebi ese anocheuka mabhebi ese anonakwa newe nyangwe nepasocial media unozvigona sei iwewe? Because handisi munhu wezimdanzo. Vanhu vezimdanzo ihama dzedu tinovada nezvavari saka ini nahangu handisida kutaura zvakawanda pamusoro pavo. Ndichakumbirisa kuti iwewe unatsotsanangura kuti kana uchiti mabhebi anokuda because hausi munhu wezimdanzo unongochinanyoti chii? Ipo zimdanzo yakasiyana. Kune zimdanzo iyo vanogona and kuimba. Kozo zimdanzo iyo vanogona kungogeza but vasingagoni kuimba. Zvinhu tu zvakasiyana. Sai kutaura zimdanzo yekumbarere kana kuti zimdanzo yekona wingi zvinhu tu zvakasiyana. Nhasi tiri kufamba naBazuka naKinnah vekumbare. Alright, saka pati kutaura zimdanzo yavanhu vasingageza. Pew. Shots fired. Kune songo vakumuimbi Sharks vati mamwe songo ake namba anoti kubuda pascreen penyu. Yezotiparira virus corona ikakubata inokusiya pakona haina inazvo kuti uri monya ine hondo mvura yekunyadzonya saka yezotiparira virus corona ikakubata inokusiya pakona haina inazvo kuti uri monya ukasadzivirira unozoguma wagonya. Vamwe vakutoiti COVID-19 ukafungira unayo testwa nemushini zviri nani ndinzira kunonga mabhini asi tikaifaita tinobuda nehwini asi vamwe vakuti yakabva nepaChina kuItaly ropo vanhu yakaaina ndipe mukana nasi ndimbokulaina chacha ndo vakandidesigna. Yezotiparira virus corona ikakubata inokusiya pakona haina inazvo kuti uri monya ine hondo mvura yekunyadzonya saka yezotiparira virus corona ikakubata inokusiya. Musatuna video of the week kubva kuna Addi Gagaan apa ndo papapera unozoita nasi tosangana muchikamu zvinotera. That's how you been that you let entity. Yo, mad flavor, Kenton Park listen. Big up Elder Chica. Internationally, them a come and live better with that Cali.
ndiri kufamba kunge motkari famba kunge motkari ndapinda mu industry kuita kunge David wemu 21st century inzaunze chingoma ndapinda chilate entry pachakabuda ndanga ndiri Deveni ini ndinonzi Gagaan ndakabva Japan ndine chibata ndarira timo mu downtown ndiwa mu uptown kamwe nekuranda ndapinda lepa chibiti ndobataita hit chavaziya vari wiki pachapinda mu street kutapira kunge sweet ndiri kumhanya kuita kunge Honda Fit ndichigadzira chihistory ndiri bad mark of the beast manzwa 666 hanzi Gagaan ni musatanist inandikwati police ukaramba uchidhisa shuwa wazvisa Paris ndiri chivampire pangoma ndiri kupisa kuita kunge Bakadoma ona ndine chitoma alisi Jesu sakapana ndine 6 maprotoni 6 maneutroni 6 maelectroni funza rasta vangu ivo godoni kokoknotoni ndine straboni melanini irimo kamukaboni ngoma dzangu dziri kupisa kunge oveni ona oveni ndiri soja rekujapan ona champion ndiri badman ndapinda lepa chibiti ndobataita hit chavaziya vari wiki pachapinda mu street kutapira kunge sweet ndiri kumhanya kuita kunge Honda Fit ndichigadzira chihistory ndiri bad mark of the beast ndapinda mu industry kuita kunge David wemu 20 apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita